Anda sekuru kumboko akuchagarike zvakanaka. Ndiri kuvimbiswa kuuraiwa nebanga inini nemurume wangu. Ndakanovawana vakarara mumba mangu inini nemurume wangu vasina kusimira. Zviriko here? Uyo anondorara pamubhedha umwe chete nehanzvadzi yake. Chokwadi mambo. Havasina kupfeka. Chokwadi mambo. Makuna kuri. Ndikukumbirawo umbowo unoratidza kuti paakandiona ndakarara naye ataure iye pachezvake kuti ndakakuonai makarara pakati nepakati. Umbowo wacho muchibva mauratidzwa mambo wozika mudaririsi ndichokwadi ndakarara nehanzvadzi yako. Mukuru wangu wakauya ndiwe kumba uchindiudza kuti sekuru panguva ino ini ndaapakati peshumba imwe yakumberi yakumashure. Pari kubuda nyaya yemakuna-kuna. Hanzvadzi ichinzi yakaonekwa isina kupfeka nehanzvadzi pamubhedha. Ini pakupenya iyi muzukuru wangu ndianonzi Nyarai Kambala mwanangodzi yangu. Zvari mwanangodzi yangu ini anoramba ari kwaari nemurume wake. Achiramba semaramiro yakanga ita masemazuva ose. Ndoinoti nzuna akasvika kuuya pandiri. Anda sekuru kumboko akuchagarike zvakanaka. Ndiri kuvimbiswa kuuraiwa nebanga inini nemurume wangu. Saka semunhu ndaparara handazozipakosei. Ndikati ko mhaka ndiyei zvikanzi sekuru makasumbokudziwa inini. Ndiri kungovimbiswa semunodaro. Ndikati auraitisa sekuru ako hendei kupi kumba ikoko ndinzwe kuti chii chikunyanya kuitika pazviri. Ndakabva ndazosimuka ini ndokuenda pakwazukuru vangu ava ndichida kunonzwa zvinonyanya kuitika pazvo chirudzii. Asi ndizodara nenuyo asati kuzunda nyaya dzake. Akanditi sekuru no nyaya hombe iri pakati pedu isusu. Murume wangu ane nguva yaari kufambidzana nanzo dzakanzi ndiyana. Ndakamboenda kuchechi uko ndakatiza mvura mukati usiku. Ndakanovawana mumba mameguru vangu mukicheni nguva dzekuma10 dzemanheru. Saka chiitiko chatachiona maiguru vati mama mangu anosai makadai ini chachirudzii. Ini ndakatamubvunza wokuti asi ndokumurarire chete vako ava zvikanzi kwete. Muri kwakwamubvunza aiti ndikubvepi zvikandobva vandikukaya. Ndikati wow fine. Chii chinhu chakazotera kukunetsa pane nyaya dzokutwa nezvokutsoka. Zvikati akuzinto zvakari kuchechi kwataienda uko ndakazoona futi atete vangu ivava vamwe chete vaya pamba. Ndakanovawana vakarara mumba mangu inini nemurume wangu vasina kusimira. Zviriko here? Ndikati hakuna zvakadai. Pamusoro pazvo vamwene vakazondidedza ini vakati nyaya dzakudara muroora wangu usawanze kuda kuudza vanhu vese vese kunyakudza sekuru vako iwewe vavatisa kuna mambo tikandoripiswa musha kupa munoparara. Ndikati hezvi zvinova chokwadi awaita zvakanaka wandiudza nekuti ini nyaya ndaingonzwa ndichitaura asi zvakanaka ndowadi kutaura nyaya iyi. Saka zvandakuita ini nyaya yakadaro ndikandibvunze murume wako sei ada kukura nebanga pamusha iwowo. Ndakasimuka ini kuudza muzukuru wangu komana ndokukumbira kuona hama yangu nemhuri yako titaure tese dambudziko pamba penyu kuti ndiyei sasekuru ini. Muzukuru vakati zvakanaka sekuru munouya neniwo ndandiri munzira kuti ndikubetserewo kuti nyaya dzipi idzo dzirifana kumakuru kwamuri. Ndikati saka mese mava mhanganisa sekuru yenyu ndinouya. Saka ndaikumbirawo dzimwe nguva ndikanosana abereki vako here zvikaza pekusiyanai navo avo ndotara nemi takadaro. Ndati komukoma wako haana daanotaura. Ndikasatura titega tega zvikanzi ndikati fine okay ndouya. Ini ndakabva ndaenda zvishuwa pamusha pevana vangu ava. Vazukuru vangu vakagara chirudzii pamusha penyu. Ndini sekuru venyu ndiudzei chikukunetsai. Zvikane murume mukadzi ngaataure nyaya dzake uyu. Chindiudzewo mukadzi chii chinomutambudza. Asi kundikuudzwa mazuva ose mamusukurarika kuda kureva nebanga ini. Mose achiasimbodza kuti ndiyei.
nekanaye muzukuru komana ndizvo iri tone musikana uyu muzukuru komana sekuru nyanga yakadaro ngaipere handi kuinzwa ndikati yezvi ini ndauya pamberi penyu amfane kuti nyara ndiudzei kunetsai ndipesene zvakata sei zvakanaka zvikanzi akakudza pane mushongero wanakabata mumba make mumba medu handisisi naiva muzukuru kosikana une mushongero mumba wamwe mina mate kumasoko ine namatira anochitawarisi ine vanhu vakati wande vanai munamatira iwewe ndo zvingabvire kuda kutotika nemapanga zvakata isu asi munyaya dzenyidzi ndine zvakawanda ndinzwisisi saka zvoundiyo nyaya yapera iyi rega nditore mukana wekuti inini imba iriko nevazukuru vangu ana muzukuru wabvunzai musikana iyi ndabvunza musikana kanditi asi unogara sei muno manda kuchekwa nepangani gofaini kubva napo ndakafunga kuti iwe chimbobva andiitise kumba kwangu muzorora tizonzwa dzimwe nyaya dzekuti apa dzakamira sei nzobva ndakati nyaya dzamunotsvaga dzese idzo inini ndakudzoka ndine dhecha yangu kudhara ndinozviuraya ndedzimwe dzenye munotaura idzo ini ndichisipa ini bvadacha ndikati anowazopa nyaya ii yapera kubva ndasimbwa ndikuenda kwangu ndaenda kwangu mangwana ndikati saasere rume nakambe ndavaudza mweya zvidiki ndikati nganditeere zvakare kuna vabereki tega kuonesana kuti kochiiti pakati pedu atenda mambo nyaya yangu mapomeri yakaita ini ndikumhurwa nevazukuru vangu ava kurarama kwavo kuna mbondinakira zvakanaka nyaya mambo yazoita kuti ndiwe kudaro zvanga ndichirondedzera zvakawanda hazvipera chakazoita kuti ndifunge kuti ndinofanira kuuya kudaro inyaya yekuti ndoda kubatsirika apa nepapa nekuda kwechikonzero ichi nechiki handiti wototaura nyaya inyaya yeyi yawaunza muzukuru rume uyo nevamwe veavo mudare handiti makwa ndeyi tiri kuona pane nyaya dzekunzi murumano uyo anonorara pamubhedha umwe chete nehanzvadzi yake chokwadi mambo havasina kupfeka chokwadi mambo makuna handiti mazvo zviri mukati menyaya iyoyo hendei iwewe nyaya ndoyawauya here kuzovamangarira yemakuna iwayo kana kuti une yako ndauya kuzomanganya yemakuna iyoyo nekumhurwa kwandikuita nevazukuru vangu ava vanondire kuchakusakusa hwahwa nekunoshungurudzwa magariro anenge ndichiita munzvimbo kunza kuurayiwa ukati vazukuru vachona muzukuru komana shamari tiudze ndiwo kuziva nyaya iri kutaurwa nasekuru wako tibatsire kuti mukuita nasei pamusoro imambo panyaya iri kutaurwa nasekuru vangu ava yekuti anzi ndairara nehanzvadzi hatisida kuti utangire ipapo ipapo hausatangire ikoko inyaya iri kuwanikwa mukati menyaya toda nyaya yako iwe naiye ndofunga nyaya iripo ndeyekuti yavatanga kutaura ndeyekuti minda inetsana nemudzimai sikada kutangira inini handina nyaya yandakanetsana nemudzimai wangu mukati memusha handina nyaya yandakanetsana naye mudzimai wangu ndofunga ndiye yagera ndofunga mungondomupa nguva kuti azopesana kurimedzana nyaya dzose dziri kutaurwa nasekuru ava nzondiremera ndechandoziva kana vachiti ivo ndakuenda panyaya yekuti hanzoni iyi yemudzimai wangu netsana ndikuiramba chandakanditsana naye ndofunga iye yangu nokuzokukura kana kutaura ndakuenda panyaya yanzvadzi yangu sikana ndikukumbirawo umbowo unoratidza kuti paakandiona ndakarara naye ataure iye pachezvake kuti ndakakuonai makarara pakati nepakati umbowo wacho muchibva mauratidzwa mambo wozika mundaririsa kuti chokwadi ndakarara nehanzvadzi yangu ini nyaya yakawanda pakati pezvavakutaurawo haina ndine ndikutopererwa nekutaura zvavakutaura handizvizivi saka ndikukumbira umbowo zvine proof zvinoratidza dare rese riri munomu kuti ichokwadi ndakarara naye kune maaudio kune mavhidhiyo kune chine zvakasiyana siyana so ndikukumbira kuti zvibude pakati pedare rese rakaunganisa maungano arakaita vazvise apa kuti aiwa pandakamubata pandiri kutaura ndeapa nepapa ufunga tenge chira protocol mune zvakanaka ndiri kumbogumira ipapo waguma hako usati wataura
chandanga ndichifunga nyaya yako inyaya inogona kutibatsira. Kunzi umbo unogona kusavepo uko, but chinhu chakaitika. It's not a defense in court yaungarirayi nayo kuti kana pasina uko handozviramba. Hazvishande. Isusu mabatsiriro atiri kuda kuita ndekuti tinofanira kutobatsirwa nemi kuti chii chiri kuita kuti mumirisane. Uyo mudzimai wako paugere naye unozviziva here kuti ndiwo sekuru wake hanzvadzi amai vake? Chokwadi. Sei usina respect naye? Tinorespektana. Yeah? Tinorespektana nawo. Wakurapa? Akauya panapa ane hembe yakadirwa doro. Handizivi ndinekavadire naye mama. Inzwaka, iwe usamhanye, uchazopedzisira watsamusana nedare. Ndati akauya pano nehembe yakadirwa doro. Chipomerwa iwe dzemuzukuru akadidira. Nhasi muri pano kuveko kwevanhu ndokunoitisa kuti zvinhu zvigadzirisike. Vanhu vachitaurirana chokwadi, toona kuti nyaya dzatiri kutaura nyaya here kana tiri kuita kutamba nemataramama. Chokwadi. Handiti mapawa. Because ipapo makadaro iwewe nemudzimai wako, kana uyo aripo sasekuru hanzvadzi yamai, rinotori dare. Handiti rekuti imi mukatadzirana munotoenda kwaari uyo sasekuru, maakutogara ikoko, maakutobatsirwa, maakutoyananiswa. Handiti mukaona mazotakurana imimiwo maakuenda kune rimwe dare, kuratidza kuti masvika pamatadza kuti imimi munge muchibatsirana. Handiti Chakala, ndabvunza nyaya yekuti mauya kudare imimi savachakala kuti ndoda kuunza muzukuru uyu kudare, maybe museyamwatombodzokera kubepa ramuina aro rakanosunga munhu, rakaunza munhu kudare richiti chii? Because kana tikatanga matare nenyaya dzandiri kunzwa, handisati ndasvika pekuti toona kuti sei vanhu vauya kudare. Yakangonyorwa dispute musawirirana. Dispute musawirirana. Saka kusawirirana kwevanhu ndekupi apa? Kune mukadzi wemunhu ari mukati kwavo, tetawo mavawisirei kudaro? Ndove kuhuriwa nemanabhuti. Ndotenda mama. Kwanzi tipei umbowo. Umbowo mambo rega ndidzoke pane muzukuru wangu usikana. Aindipa muono wekuwisi. So iwe uchingodzorera nyaya yako muzukuru usikana, inga uri kuziva gwara redare kuti ayo munyakuzviuya achizvireva uyu arapo. Ndatenda mama, naye mai Merisi Nyarai ndibetsere zvaukanotozvisi. Nyaya iripo ndeyekuti inini nemurume wangu totoirana totojana. Saka nyaya dzese dzakubuda dzakutaura nesekuru dzakutongomera. Ndizonotanga pamwe mwezi nemurume wangu. So kureva kuti muzukuru ari kutaurira dare, tese tichidzwa kuti ndaakuiswa mashoko mumukanwa nani nasekuru. Handiti ndizvo? Sekuru ndo vauya mudare kuzokwidza nyaya pai mudare. Vangadai vataura nyaya yekuti muzukuru komanawo nemuzukuru usikanawo pavanonetsana, handitika zvinozopedzesera ndapinda mukati, nyangwe ndaita zvekunzwa nomumwe munhu kuti ndo zviri kuitika. Handiti muzukuru wangu akasandiudza kuti ari kushungurudzana nemurume, ndikazvinzwa, handingatye kunotsiura vanhu. Ndiri kuzvinzwa muraini zvakati, ndiri kunzwa chakati muraini, but uyu manje muzukuru ndiye ari kufanirwa kupa umbowo mudare. Handiti ndizvo? Kuti zviri kutaurwa izvi nasekuru kuti ndakavaudza kuti murume wangu uyu anopota, ndakabomuwana ari pamubhedha umwe chete navateta, ichokwadi. Zvino ari kuti zvaakutaurwa izvi ndakuiswa mashoko mumukanwa, ndo zvaari kureva.
ameno vedare pamusoro imambo chimbomira iwe ndikutaura nevedare usi vedare uri mumhanhari mudare imi vedare tibatsireiwo kuti yakana yadai tinoitseketudza tichiiti kudii handiti mapona mhosva mwene wayo handitika anenge achidzinga aipupure kana aipupura tinotambira nyaya mapupurirwo ayaitwa nemuridzi wacho handiti ini nemurume wangu tinowirirana izvi zvinhu zvakutaurikawo izvi nasekuru avo taakutoshiya kuti ndotangira pano kuratidza kuti pavabva kumba havana kuzenge vataurirana sekuru nemuzukuru wavo kuti muzukuru kana tasvika kudaro nyaya yangu ndeiyi iwewe uchandibatsira wakadai murume zvichida ndiye hati honaka iwe kuti iwe urambe uri mumusha mangu handitika izvi kana wadai zvauraya musha wetu handiti isusu sedare manje tinobatirira pachunhu chanzi chivake musha pane kunopinda muchinhu chanzi chiuraye musha handiti mapona izeyei vedare 2 minutes tibatsirane nemhuri dzipe mutombo wadzona wakamboenda here kuna sekuru wako uchataurira matambudziko ako kana kuti ane mukombureni akamboita sekuru wakamboenda here kuna sekuru wako uchivataurira matambudziko avo ako kana kombureni kwavari pakushoro dzimweni pamusoro ndisekuru wangu ini kuna sekuru wangu ndakaenda kuti handisikuirana mufaniro murume wangu asi kuti kuenda kwandakaita kunotaura nasekuru takataura natakataura saka ndisingazivi kuti kunogunda wini saka takataura maonero andaita nyaya iyi kuve pane nyaya kana kusave nenyaya muzukuru akutya kutaura chokwadi pamberi pedare kana akamboenda kuna sekuru achinokomborena zvemukati memba yake zvataurwa namambo zviya kuti akutya kuda kuputsa imba yake ndo zvandaona zvinenge zviripo asi kuve nenyaya nyarai ane nyaya akutya kutaura chokwadi pamberi pedare chete ndo mamiriro azvinge apo nokuti kana akamboenda kuna sekuru achinotaura kuti ndiri kunetsana nemurume nezvinoti ndozvinoti nhasi uzoti hapana nyaya kwakuhwanda nechiguru murume akatokuudza kuti iwewe ndakuda panyaya ine kumba kwangu pamuchau kana kuti zvako zvapera nyaya unoona here kuti iye zvino sekuru vanhu vakauya vakati gwadiwa nokuda kwekurwadziwa kuti mwana wanezanwana saka iwe ukada kuti uite zviya zvekuti mangwa chigara watobuda nyaya dzekutaura zvinokunetsa pai sekuru wangu kuziva ugere zvakanaka unozive zvino vakati gwadoroka pamusoro penyaya yako nhasi muna mudare soka pasina nyaya totaura nezvayo because watotaura kuti sekuru zvavakuda kutaura panapa ine handichazviziva avakuza urume nokunyara saka izvizvedare vanhu pane chatichabvuna kutaura takutorerekera kunhu noita kuti imba isati isabatikire kuti sekuru vakadigwa doro iwe wakambozvinzwa kana kuti unozviziva here kuti sekuru vako vakambodigwa doro tidanize muzviko ichokwadi ndina vandiripo angagone kukoniwa kutaura tati iwe nyara yekuti sekuru vakadigwa doro unoziziva vakadigwa nayo urikuzviona akadirwa waivepo opa kuzwa kwako kwanzi vakadirwei taura zvezvikuti iwe handituri kuipupura here kunzwa kwako iwe uri kunzi sekuru wavo vanzwa kuti sekuru wako wadigwa doro rinofanira kuti gwamunhu rikaundere kuno vodzinenge raita zvekutengwa ndikuti inini iwewe
kunzwa kuti sekuru wako adika mumba chekuti arimo anenge atsamwa hanzi vakadiri kwei kubva waende kunoonekwa doro Leo mzukuru Aipo mashaka ndingambozeti mate basi na. sekuru nyaya dzavanga vachitaura apa vakati vakakura kana kuti vanopenga vakati vanepe ava sekuru Ayo sekuru havasi kupenga. Asi kuti yaike tenge takamboitaura. Tenge takamboitaura nyaya takagatsana chakamira. Isingazofaniri kusvika kuno. saka sekuru havasi kunyeza tinoona kai sekuru ava manje ava vanoziva mutemo kuti havakwanisi kuti vaenderere mberi vachitaurana nevarume vavo vanopedzisira vadigwa kuti chii saka kunoku kumutemo ndo kunotaurwa nyaya dzechivanhu nekuti sekuru nemuzukuru kana vodirana doro vaifana kumwa patove netunyaya ipapo tinenge tichiratidza kuti vane vachitodira vachitaura zvaunenge uchitaura nyara itaura chokwadi chenyaya yaunoziva usavanzi kuritsa zvese zvaunoziva haurambo nemurume wako kana ukarambirwa chokwadi zvakanaka vanoti iwewe utsaudzane nasekuru vako vanove ndo mai vako vanove vanokuchengeta iwewe namune matambudziko kuritsa nyaya sezvairi usawandi zvauri kuti iwewe wakambotaurirana makawirana zvamakataurirana izvozvo kuritsa pachena dare risivaurana kuti kudii nasekuru pauri kuramba nhasi nyaya yekuti zvikuritsa zvamakataurirana zvacho kuno kudare ndokunoperera nyaya kuritsa zvamakataurirana makawirana kuti takambotaurirana zvakati zvakati tikawirirana zvakati zvakati taita isingafanirwa kusvika kuno kuti taiswa tinoperera uko asi yazosvika nhasi saka ukuritsa chokwadi chacho chese unofanira kuti kuritsa pachena kuti muone mabatsirirwo katoti kudhaurwe nokunyara ndio zvinoita ivo wanga wakavanga zvemutatu toti uyu munhu anopenga wazivo wakuhwanda haufanirwa kuhwanda kuda pachena toda kuziva kuti sekuru vakanonga papinyaya aiwa kana kuti vakataurana kuti kudii ati takataura zvikapera isingatakura kukatenavana inda vana 15 ndoziva zvese matakisaizi ese twaziva iwone zvavakavimbisiwa zvaunosa makamaura kuti kudii mambo vachizviva chitaurira mambo chokwadi chako tese uva kuti chokwadi kwete kuvanza vaudze kuti aiwa takambe takataurirana saka tachifwa tinogumira kuyazosvika kuno kutaura chokwadi chako kuti imba yako haimbofa yakapunzwa chokwadi hachikutse ukama kana kuti sabhuku vakazomhanya kuuya kwashi asi nyaya yamambuka nokuti avakaiwana nyaya tsanangurira kana zvengabuka mazuva ano zvoitika zvakawanda zvinenge zvichivabatsira zvinhu izvo zvoita kuvanza ari kuti pane zvinhu zvavakange vataurirana kuti akazoshandisika sekuru vakushtaura asi makamvisa yakayamurira pamoto kuti kudhamuro nokunyara isusu tatatifunga ichocho chekuti kudare kuno hakuna chakavanzika handiti tikavanza zvinhu zvinozofuma zviriko mangwana iwa mbingo uri mazviri ndakunzwa senge vanhu hakuti munhu ataure chii chaari kutaura chamuri kuona kuti anofanira kuti ataure yabvunza mambo mukadzi kumuzukurukadzi kuti sekuru zvavanga vachipupura kudare vanga vachidii takamboita taura nyaya yacho nasekuru zvino ndopati kuti ngatinonzani nhaye muroora tibatsirei nyaya yanga iri kutaurwa nasekuru nekuti inini kazhinji handibatirire panyaya yazonopinda pachunu handiti nyaya iyi kana yakambenge yataurwa payakataurirwa ipapo kana kuti sekuru avakanga vaudzwa nyaya iyi vakaita gore kana kuti makore vasina kuitaura mudare ramambo handiti vazoitaura zvaita sei chavatsamwisa ichocho ndo nyaya yavauya nayo kupi kudare masakatire enyaya haisiriyo nyaya yatinofanira kutanga tatungamidza mberi
handiti makona. Tofanira kutanga taita nyaya yaita kuti munhu asumuke kumba auye kudare kuzomangara. Auya kuzomangara ndokochisanganisa nedzipi nedziya. Handiti iyo yekunzi munhu abatwa pamubhedha akakumura zvaitaurwa nemuzukuru wachakala achiudza muru kana ainyepa tomusendamisa nemutongo wemombe pamasofa mubhedha ramama. Handiti kana akanga achinyepera sekuru vake oona kuti sekuru vaya havana hana zvazodai, asi ambozvifunga sei zvinhu zvakashata saizvo. Handiti makwana ndo panoramba paine nyaya dzino. Handiti makwana vachakala iye uchidzai muzukuru kuti muzukuru paya pawakauya uchidai ndopawakasiya wati zvakati. Ndinotenda mama. Muzukuru wangu wakauya ndiwe kumba uchindiudza kuti sekuru panguva ino ini ndapakati peshumba imwe yakumberi imwe yakumashure ndagano kuti mangu kumba kwangu ini. Ndikati chii muzukuru wasekurumba uchagariki ndikumbisa kuuraiwa kuti mapanga nini musandiyei naye muzukuru wangu ukabva wandiudzewo nemurume wako sekuru pakaoma. Ndakamboona murume wangu nemhatso dzake anosondiyana paameguru wangu, ndikambomona futi ari kumba kwakwe iwe, asi kumaiona naye munhu wanga muinawo zvinyi zvinoti tidi kutsanangutsa. Ndikati sachakunisa pachii naye muzukuru asi uno wasinyanda inzoita vanhu chi muvanhu yaisvika nasingagona kuzvitsvaga kuti sei unodai. Asi wauya ngandikubetsere tandingagona kuita kwako chokubetsera sei uda kuno nebanga chete ndimzonyadzani dzako idzi. Mai vako vamwene vandiudza iwe nemurume wako kuti vamwene vandiudza kuti nyaya idzo makaudza sekuru yenyu kana muvanhu ndinosa kuna mambo unoripiswa. Saka sekuru ndindaomerwa ngazozokudizvi kumunhu ndafa kana dini kana neine zvakasiyana siyana. Ndopeneka rega ndizokubetsera amene ndikunyepera ndiri papo. Idura mzukuru kadzi. Sekuru wakubvunza kuti mambara isenga. Chipindura kuti kunyepa vanhu ndizvo sekuru. Kunyepa ndizvo. Unochokwadi muzukuru wangu. Ndatenda kunyepera. Ndazvione zvandikudza izvi. Amene muzukuru pari zvino zvokudai so wabva nekupi. Pari zvouri pano wabva nekupi. Ndikubvunza iwe. Pindurai asikana, toda kushanda nevamwe vanhu, toda kupedza dare renyu. Pindura zvauri kubvunzwa zvinotibatsira mudare kana kubatsira iwe mudare. Hausi kuziva kuti wabva kuperi. Zvino kubva kwandaita ndabva kwaFuei. Ndikubvunza futi wewe, kwendi kwaFuei uchiya kumba kwangu dambudziko ngerei? Ndiudze zvawandiudze. Pindura zvemusikana. Zvinoita kana waifema zvikunyema kuti uye munhu uya aipe zvaipe masi zvakubuda pachena. Kana chaive chokwadi zvakukuremera kuti chibude chiri chokwadi. Kana chiri chokwadi zvakatonaka nokuti ndodare racho ndiwo mambo vacho. Nyaya yako inobva yapera mogarisana zvakadi zvakanaka. Saka taura chokwadi chinobudisa nyaya kuti dare riri kubetserei imi. Iro dare harina charinorudza kana charinotsvaga pamunhu asi kutobetserei. Madzichindokumbirawo muzukuru hausi wakaya kumba kwangu andifuna kusaendisipo pamba. Ndikakukumbira muzukuru zvakadai so chimbosvika pamushapo unofa ndikakushaya. Chimboenda mbo kwangu chadzoka ndokuona uripo tisanyaya dzedu dzisi dzakanaka. Asi ndakada ukatula kamboneka kuona rumbo kwangu ini ndikati newe ko naye muzukuru chirudzii chikunya kuitika sekuru pakaoma. Ndikachimbomira ukadaro shuwa ndokushaiwa iwe waparara. Lukurira ngoi pamuta wacho asi kukuona ini kuenda kupi. Uona zvandikuitwa futi inini. Uona zvakuita futi wewe kuti iwe chafa ndichafa. Anakudaro kuzopesera utize wenda kwaFuei. Ndakuta pandira panonga nguswika ngauriyo futi navanhu ivavava. Sekuso kwandiri kuitwa simbobva pandiri mbenda kuparefu
ndozvinondibetsera. Hausi kubva kwafei. Kwenda kwandakaita kuofenda kwenda nekuti mama vanga vandituma machira. Iwe naye muzukuru wangu ndanesekuru wako. Ndio kwanza nyaya iyi. Zokutoma machira kwamazoita kwandizizivi. Right. Dare ngaridzoke mudare rine zvakawanda malupo mamwe atakufunga kuti pano tinogona kutizwa munyaya idzo dziripo because tinovaziva vanhukadza maitikiro hakuna chinhu chingazongonotangira mumba mako iwe chinenge chirimo muraini handiti makwa saka tipei basa iroro tiriite tega handitika tozobuda nezvatinobuda nazvo. Mimi mambo ndasikumbira wazuma. Ndasikumbira mashoko mairi zvana. Handinayo panguva iyi. Mambo. Muri musungwa here ndari? Handisi musungwa kuda kungoti sosoro zvamatirauza izvi zvinotongwa nedare. Tongwa wako nedare zvezvinazvo kureva kuti chandiri kuedza inzwaika kuti vanhu vari mudare inokuziva ndiri baba veu munotaura kuti aiwa inini ndiri baba veu ndati ndisiyewo ndataurawo masho handisi kuratidza ndatotaura titaurei ndaikambotaurawo zvangu tinoonai kana mamiri akaita zvinhu vanhu mamai vemunhu hapana hanzvadzi yemunhu panongori nasekuru nemuzukuru wake asi mai wemunhu chacho haripo waripo hanzvadzi dziripo hadzina kuuya chikonzero nei ndipadada kundingotaura chete saka isusu pamataura nyaya yekuti pataurwa kuti mai varipo hanzvadzi dzemunhu dziripo vasekuru ava indaimudza kuti inherera yatinechichengetwa kana kuti yakararama iri mumaoko make hanzvadzi dzani hanzvadzi dziri kurehwa ndedzipi ningi imimi mauya mudare muri kunze kwaro kuratidza kuti hamusi kubatsira mudare dai manga muchibatsirawo mudare mungadai muripo muchisumudza maoko nyaya tisingapospote nyaya inofanira kunge ichipera andimakwanotaura kutsvaga kuti zviri kutaurikana chakala achitaura pamusoro pemuzukuru nenhau yehanzvadzi yemuzukuru komana makambozvinzwawo here alright makambozvinzwawo here zvinhu kunetsana nemurume kwagara kana imi munetsanawo newenyu handiti hazvisizvo zvatingatungamidze tiri kunotarisa manje kuti vanhu vanetsana handiti chinhu chashata hatiti kana uchibuda muvanhu kana muchiparadzana mofanira kuparadzana muchiipisana nokuti ndo zvinoisa kuti vanhu vasazodzokedzana kana nyange wafunga kuregererana zvekuti wanokwira pachuru uchituka neumwe ndo zvinoisa kuti vanhu musanodzokedzana iwe nyange wafunga kuti udzokera kumurume wangu kana kuti udzokera kumukadzi wangu hatiti mapoa tiri kuti nyaya yamuri kunzwa apo iyoyo pane nyaya yemakunakuna yekuwanikwa bhudhi vakagara kana kurara pamubhedha umwe chete nehanzvadzi vasina kupfeka handiti mapoa makambozvinzwawo muzee dzenyu here handiti mapoa hakuna munhu from nowhere angangorotomoka handiti mapoa saka hatidi kuti munhu kana achitaura mudare pakaita kunge ari kushaya vanomusapota toti zvakutaura hazvina kuitika no yakanzwa umwe munhu achitongwa mudare umu namajor street zvikanzi iwe umbowo chete usina munhu handiti asi hazviri kuti unokupana mhosva yaungadzokere munomu kuti ndadzoka kuti munhu andibhadhare nokuti akandishaya kuti handina mhosva saka isitakumbira kuti ngatidzokei mudare ndava nemubvunzo mambo wokupedzisira ndichazokumbira kuti vachakala kuti pavakandiona ndine hanzvadzi yangu ndisina kusimira vakandiona pai ivo vanga vari inzwa iwe usade kuisa munhu mashoko mumuromo usade kuisa munhu mashoko mumuromo chakala ari kutaura kuti mukadzi wako ari kuzvitaura aiwa zvaita zvakanaka iye ndiye achazotaura paakandiona inzwaka iwe shamari unogona kuzotsamwisa dare
handiti wapona, tozotora matanho akashata, handiti wapona. Because tikafunga toda kuthreatena munhu va uri kudisturba course of justice. Isusu mukadzi uyo ndewako, handiti ka kuti akataura hana kutaura, usaise chakala mashoko mumuromo. Chakala ari kutaura zviri pachena kuti mukadzi wako iwe ndiye akakuwanai, kana iwe uchizviziva kuti akakuonai unotozviziva pauri papo, handiti. Saka isusu kana dai mama ndinzwa aisiri nyaya ndaida kubatirira pairi iyoyo, ndakuudzai from the word go kuti handidi nyaya inoberekwa mukati menyaya yauya kudare, handiti ndoyo ndotonga mudare. Nyika inenge yakatarisa ichitoona kuti aiwa apo mambo ari kurasika, nyaya iri kutaurwa nemunhu aisiro yava kutaura kai, aisi nyaya yauya mudare, handiti. Nyaya yauya mudare kana yaitwa ikabereka zvimwe, tinozoenda pekuti pabuda nyaya yakati mukati menyaya iyi, handiti ndizvo. Iwewe pauri kuda kubatirira napo, iwe uriwo musungwa mudare, usapabatirire ipapo, toda kubatsira, handiti. Iwe uya kudare uchiteerera ndiwo kumhangariro. Unogona kubuda usina kana ronda munyaya yatiri kuona pano, unogona kungobuda zvakanaka uchifamba, nokuti munhu akanzi ndiye akataura akati handina kutaura, pasina chinotsigira kuti titi ndiye akataura chete, zvinoshanda here mudare? Hazvishande mudare. Saka ngatiendei kumba todzoka kudare. Dare riri kubvunzwawo mubvunzo.